Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai paAfrica and Beyond apo patiri kutarisa zvinhu zvakasiyana siyana zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Nhasi takatarisa nyaya yemumwe murume mudzidzisi akarova amai vake, asi iko zvino hapana chaari kubata chinoendeka. Ndonyaya toda kuti titange kutarisa kuti nyaya iyi yakambofamba sei, uye tigotaura kuti uriwe waizviita sei amai vaita chikomba, iwewe uri mwana unozvitora sei, unozvigamuchira sei. Regai tipinde zvizere munyaya iyi tinzwe kuti nyaya iyi yakambofamba sei, nekuti mukutsanangura kwake ari kuti aimbova headmaster asi iko zvino akabviswa pachigaro ichocho, haasisiri headmaster. Regai tinzwe zvizere kuti zvakambofamba sei. Kuno kuti tinobvunza nyaya yakamira sei nyaya yenyu imi? Ndiri kuona moto pastor. For the past 2 years hazvina zvisindifambira zvakanaka. Pastor, ndiri mudzidzisi by profession. Venda ndiri school head pachikoro pandandiri, but pane zvakaitika pachikoro apa. Pakaita scandal yemari, ndichibva ndatransferiwa kuti ndibve pachikoro apa nyaya yechiferefeto. Ndichibva ndaendeswa pane chimwe chikoro. Panguva nyaya yapanga iri pama-investigations, ndakabva ndademotiwa to become a teacher. Naizvozvo ndo pandichiri, asi kufamba kwenguva nyaya yechiferefetwa, evidence yakazobuda kuti anga ari mutevedzera wangu ndiye angakonzeresa shortfall yemari, kana kuti ndiye anga aine chekuita nemari iyi. Mukupera kwakaita nyaya, ndakabva ndachifambira kuministry kuti ndizosvirirwa pabhosini yangu sezvo ndandisina nyaya, but up to now hapana chafamba. Zvinongonzi tiri kugadzirisa mapepa. Zvokuti ndafara profit mama tondisimudza, ndanzwa nekufamba. Iko zvino ndava ne3 months ndiri kutambira, basically piri kuuya zvakanaka, ndichitoona nendisalary yandiye ndawana. Hapano pakunoda kunoenda kubank kunotora mari, ndiri kuwana chinzi mari wakatora. Amai venyu vari kupi vokukuberekai? Amai vokundibereka pastor uya Longback. Wakadi? Vakashayika. Wakashayikwa. All right. Anga ari musoja ndiani? Anga ari musoja was my brother. Ari kupi? I also passed away. Iwewe na brother yako uyu chii chamakaita kuna amai wako? There's a time patakambovarova amai. Zvazvakaita ndezvekuti mushure menge baba shayika, amai vakatanga kuita gumbo panzi. Zvinova zvakadisappointa kuti amai vangaitire zvinhu zvakadai, ivo vatibereka tiri vana tinosenzera tichivabatsira. Ndokubatarwa amai vai pamwe chete nechikomba. Then the last year vanhu ava vakabva vazoshayika amai ava. But mukushayika kwavakaita vakasiya vataura vana sedu kuti inini vana vangu vakandirova, kana ndafa musagohamba shaka dzangu. Tambofamba, tamboenda kwakawanda. Hatizozivo kuti vaitionerawo vaionawo chokwadi here kana kuti kwete. But takamboenda kun'anga, takamboenda kumaprofita, ndokubva vati zviri kukonzerwa naamai venyu vamakarova vakafa vaine chigombo. So the last person atakatombotora ndokubva ati regai ndipedzere dambudziko renyu. Inini pandimire ndandine makombi anga ari paroti about 7 of them. Ndokubva ati kuti ndipedzere dambudziko renyu ndoda kombi. Ndokubva tawirirana kuti ndomupa kombi. Ndokubva aenda, ndokubva ati ari kunogadzira nhumbi dzaakatora akati ndoda mbatya chete zvipfeko zvavo. Ndokubva asunga nemicheka yake, ndokubva arovera hoko dzake. Neno chiripitira aingotenderera nomusha achiita. But tawa surprise. Takazongoona munhu akuchimhanya kwati midnight around 1-2 kuko. Akatosiya negame dzake pamusha ipapo pairovera nehuko. Amai maivarovera chia? Toti chimuchidimbu chihure kuti vanga
horane munhu isusu vana takura kudai zvinova zvinotinyadzisawo munharaunda. Baba wako vari kupiwe Vakashayika. saka wakarwadziwa kuti amai vaite murume. Baba wako washaya. Zvakatirwadza. So guys, kana mukatarisa muprofita pavanenge vachidhila nenyaya dzakaita seidzidzi, munhu anowanza kuvhunza mibvunzo, asi kune vanodzidza vanowana zviviri zvitatu zvekudzidza pamusoro pematambudziko anenge achisanganikwa nawo nemunhu. Varume ava vakarova amai iye nemukoma wake. Vachibatsirana mushure mekunge amai vanyengwa nemumwe murume. Baba vakanga vashaya baba. Amai vanogona here kuramba vari pasashaya? Regai tirambe tichinzwa mhinduro. Haleluya. Baba wakashaya, Nxa ubaba ngabhubha tikasara na amai, singasala lo mama tichigara navo, sihlala laye. zvose zvinofanirwa kuitwa zvikaitwa. Konke okumele kwenziwe kungayenziwa. Amai vanonzi vadzokere kwavakabva kumusha kwavo, Umama uyathi abuyele lapho asuka khona ekhaya lakhe, kana kuti vanoti ndakugarira mhuri yangu. kumbe uyathi sehlalela abantwana bakhe. Ndo zviviri izvozvo pakuberekwa kwevanhu. Yikho kunjalo ekuzalweni Saka kwabantu. kana amai vazogara, Thina njengabantwana tikaona kuti amai singabona ukuthi umama vari kuita uyenza zvikuru, siyahamba kubo isusu malume, tinoita sei hapana chatiri kuona, thina siyenza njengana kule sikubonayo, toenda kuhanzvadzi dzaamai, sesihamba kubo bhudi tobva bakamama, tasvika tobva tati sekuru, sesifika sithi hanzvadzi malume dzacho hatitsvage wese wese, asidingi bonke bonke tinotsvaga omalume, anowirirana nani. siyadinga namai. owelelana lo mama. Handitika kana pasina hanzvadzi yavanowirirana nawo, Ngakungelanga tinotsvaga limo owelelana sawira naye. Siyadinga wawanonyara, nekuti munhu wese ane munhu waanodii, ngoba waanonyara. amhlonipha. Saka tinotsvaga munhu anonyarikanwa nemubereki Siyadinga wedu, umuntu ohlonitshwayo watinotoziva umzali. kuti pakaenda nhengi Ukuthi akanosvika achitaura naamai vanonyara chete. mama uzayangeka kuphela. Saka vanhu ivavo tinavo, Sinaba vanosanganisira abantu bona mafundisi lapho. ukuthi Hlanganisa zvichida pamwe amai amafundisi. vedu vane kuchechi kwavanenge vachidi, Kumbe umama kule church havasi lapha amai yakhona. chete kana baba vakange Asiye mama vaakuita kuphela nomubaba. zvinhu zvekuti tinoti amai vakafa, asi Asenzi maichiro izinto zokuthi ababa mama wafa, kodwa isu kwenza hatikwanisi kuti baba. tinoti baba musaite izvi tokurovai, hazvifambe zvichidaro, Ah, ndoda kuti tibva fambe tabatsira kunjalo. vamwe vanhu vari panapa. Handitika Ukuthi sincedisana abantu tinotsvaga abalapha. munhu anonyarikanwa Siyadinga umuntu ohloniphekayo naamai. ngumama. Kune vamwe vanhu vekuti zvichida pamwe abanye amai abantu vaamai ukuthi vanenge varipo, Umama kamama uyabe kana khona. kuti mafundisi kuchechi kunoenda amai, Kumbe amafundisi lapho kuya khona kana umama. kuti vamwe vakuru venharaunda Kumbe abanye vekuti tozwa abadala kuti balapho sihlala khona. nhengi akasvika apa vanogona Ukuthi kuve hayi, ana sabhuku akafika. nevamwe vagarisani Abanga vatinavo, sabhuku, abanye vekuti tinoziva kuti sihlalisana akasvika la. pana amai Esika akavatimirai sika vanodii, mama, angati vanomira, bani, uya. kana kuti akasvika pana baba Kuti akavatimirai bangafika vanodii, kubaba, angati vanomira. bani, baba, Tosvika uya. tosvika tauyawo. Fika sesibuyile lathi Hei, maitiro ari kuita amai, ukwenza isusu umama. taona kuti tiri vana, Thina sibona ukuthi singabantwana. taida kuti mutitsurirewo mai. Sibe sifuna ukuthi lisikhuzele Asi umama. please Kodwa please, musataure zvenyu kuti isu tisi tadii, kodwa lingakhulumi ukuthi Tauya thina kuzotaura sesibuye izvi. Handitika? kuzokhuluma lokhu. mobva maenda nechiwerewerewere, Salisa phongo uhamba Momira. ngisachile, selisiwa. muchiona kuti mai vachinja here kana kuti baba vadii, Mama uyantshintsha yini, Wachinja. ubaba untshintshile. kana vasina modzoka futi, Nxa engantshintshanga liphenduke futhi. kwete kuti isu sevana Hatshi ukuthi thina tikaona kuti zviri kuitika pazvine kuraudza singabona ukuthi okwenzakala lapha toenda toti sekufundisa. amai
atidi kuti mudai achitoitira muchose. lokhu akuyenzi. Mapanzwisisa saka tinotsvaga vana nasekuru hanzvadzi dzana amai kana iko kwakaberekwa amai ikoko vamwe vanhu vakuru vatinoziva kuti amai vedu vanosvika vanhu vapi nda munhu nemunhu ane munhu vaanodii vaanoremekedza. Saka ndo kuhendela kwatinoita maissues yekuti zvichida tasara nababa kana kuti tasara namai, asi maitiro anenge achiitawo mai tinenge tisingamanzwisisa kuti pamwe nhasi pauya mumwe murume mangwana pauya umwe murume mangwana pauya umwe murume, kana kuti nhasi ndibaba watasara nawo mangwana pauya umwe mukadzi mangwana pauya umwe mukadzi. Hatikwanise kuti taakurowa mukadzi wababa ari kuuya kana kuti taakurowa baba kana kuti baba isusu hatichauya kwamuri nekuti muri kuita zvavakadzi chigarai navakadzi venyu. Hatidambure ukama naamai kana kuti nemubereki wacho watinenge tasara naye. Tinotsvaga nzira yekuti uyu mubereki wedu asara uyu haafanirwe kutoziva kuti tisu taendesa nyaya iyi. Kungave kune vanhu vataona kuti ndo vavanonyara tobva tati please sekuru, imi kana mutaura nyaya yenyu handitika imi musazotaura, handitika zvichida taona kuti zvinozobvunzwa kuti saka nyaya makaiona kupi, tinokutomboti sekuru isu kana vanhu vacho vaakuya tinokufonerai, imi munongoti ndauya kuzokuonai, uyai kumba mogarako kana svondo kana masvondo maviri muone zviri kuita hanzvadzi yani yenyu. Kana vari ana tete vanana atete tinoda kuti muuye mumboita mwedzi muone zviri kuita hanzvadzi yani yenyu. Ndo zvamunoita savana izvozvo, ndo maitiro atinoita nyaya idzodzo. Kana dziriko kwatiri kubva hadzidi zvibhakera, because mwana akamira naamai pamashoko kana pachisimba imhosva, mwana akamira nababa pamashoko kana pachisimba imhosva. Saka mwana ngaatsvage nzira yakanaka isiri yehasha. Endai munogadzirisa nyaya iyi baba. Profeti chakanga chaitika ndechekuti vana sekuru tavaona kuti vatigadzirisirewo nyaya iyi, but mari yavaida from us yanga yakawandisa, kwaiti tibei 30,000 30 wrong prophet. Asika munoziva kuti chii, ndinoona muri kuita dambudziko nana sekuru pakurarama kwenyu. Haleluya. Sekuru haasi mutongi ndaamai. Saka kana sekuru akati 30,000 unoramba uchiti sekuru kani unochetirawozve unda uchidii mazvinzwisaka muna muchichetera chete. Vana nasekuru munoziva upenyu hwedu. 30,000 yamuri kuda yacho ndini ndinaini. Kana muchida kundigura kuti mutengese musoro uyu, gurai sekuru munditengese musoro iwanikwe chi 30,000. haikona kuti ana sekuru akangoti 30,000 obva wabuda uchiti mapanzwisaka. Kuna ana sekuru vanovhundutsira nditika endai munotana nawo muri pore watonyatsa kuona kuti muzikuru yatori star. Moti sekuru kana imadaro ino hembe dzacho ndikuteya kudzisiya panapa ndobva ndagarawo panapa. Da kuona kuti munondidzingidza here papi papa ndichatakura hembe dzaamai ndouya ndogara papi ipo pano. Charara panze apa sekuru pamunomuka mumba menyu indiye ndakarara pachiwanze papi. Ndoda kuona kuti muchafara nazvo here muchimuka everyday muchindiona ndakarara. Hembe apa unenge wavapa homework yekuti wanotanga kuti chimuzukuru ichi mafungiro yacho. Haleluya.
mapanzwisisa ka kana muchitaura naana sekuru munoita kastabhoni kakawanda bichana so Fongenza ustabhoni obucatshileyo. sekuru isati iwani Malume thina siyitholi. pamwe pacho mukaona kuti ana sekuru vedu akanyanya omesa moyo munoti tinokupai 30,000 sekuru but tinokupai bichana. Siyalinika mbijana. Vanouya chete kuzotakura hembe dzavo Bayabuya ukuzothwala vachipedza kutakura mamati kana ndimiwo sekuru 30,000 eiwana kupi nini nandimiwo imana sekuru mese muri panapa imi 30,000 ndinoiwana kupini zvandiri zvinozvi maita zvakanaka mauya kuzoigowa hembe dzehama yenyu kana ndazowana ndichadini haikuna kundisunga chikwereti wanenge watopedza kugowera chii unosimuka ipapo pari kuti ana sekuru pamusoro iyi takabvuma hedu 30,000 ka asi kana ndimiwo imana sekuru munotiziwa 30,000 tinoiwana kupi zvinhu zvapedza kudini manje kugowerwa zvino iwe wakatanga kuramba kuti handiiwana unoti chauya nayo 30,000 but sekuru tarisai mashandiro andinoita mukaida bichana dhora tiri kuda kungoti munhu abvume kuya kuzoita chii endai munotaura nana sekuru ndoda kukunamatirai because izvi hatidi kuti tikubhaizei kana tikunyeperei panapa hatidi kuita chifundisi chisiricho mazvinzwa kwa hembe dzaamai venyu dzinofanirwa kubva padziri dzoenda kuhama dzavo mazvinzwa kwa ona wakabviswa kubva pauhedhi kusvika waticha pano nyaya yandatokusimudzira pano ndeyekuti vari kukubvisa futi pauticha muchingovhura chikoro ipapapa vari kukubvisa chii iri kuuya apa ndeyekunzi wakadanana nemwana wechikoro yaunenge usingazivi ndo iri kudii saka ndangoti ndikunamatire because ndaona kuti zvaakuwandisa. So it's a very great prophecy ona Zimbabwe. Murume uyu akagona kuti ange achibatsirika but zvinorwadza kuti ndo masituations anenge akatarisana nawo. Iko hama dzangu amai havarohwe, that must be a rule yatinoudzana kuti amanaka makona matinenge tiri amai havarohwe, no matter the circumstances, no matter the situation, ngatisarove vana amai. But munhu waMwari apa a great teaching, is a very great teacher, and he clearly said munofanira kuwana a way yekutaura naamai kana kuti nababa kana uchinge wasangana nesituation yakadaro. We know a lot of us, we are having difficult circumstances or situations nevabereki nekuda kwema-extra affairs, but muprofita ari kuramba achitidzidzisa kuti nyaya dzakadaro munodhila nadzo sei. Paupiwa zviprofita zvakasiyana zvakawanda zvine chekuita naamai nemwana kana kuti nababa nemwana, and the teaching is almost the same, yekuti find a way, find somebody anga asahwira kana atete kana sekuru kana ani, to go and talk to the parents or to the parent so that they understand kuti zvavari kuita zvinenge zvinamira zvakanaka. But in the circumstances dzekuti matarisana nenyaya dzakadai so, unofanira kushandisa skillful. You must be skillful making sure that you convince ana sekuru wako. At times iwawo nekasekuru kaunowirirana nako kaunozwa kuti aka kasekuru aka kanogona kuinfluenza zvinhu mumhuri. Ukangoona ukahwina kasekuru kakako kanoconvinza vamwe, andurozvona. So ndo paunokanzwa kachitaura kuti yes, uyu ndiye akatadza, but zvese uchazoona zvichangove zvakubata nevazukuru chero vatinofarira nechi everything else. Ndo zvakanakira kuti ivaona sekuru one vanowirirana vanoinfluenza zvinhu nemadecisions mumhuri kana zvichinge zvaoma kana zvichinge zvaipa. Asi isusu tiri kuti tadzidza, ngatitaureika vana veZimbabwe kuti imimi kana wanga uri iwe situation yakadai so unoigamuchira sei kana kuti unoigadzirisa sei. Let us have that discussion.